Panguva ino tinoona kuti the Democratic Republic of Congo yazviita manje. Haichangodi mwana wese anongobva kuZimbabwe aiwa anongouya achingopinda munyika mavo zvingori njenje. Zviri kuonekwa kunzi aiwa mukatarisa mamwe maneighboring countries vakaita sana South Africa, maZimbabweans ari kuratidza kuti aiwa they are flocking, vari kuzara munyika yavo. Now tinoona kuti kuDRC obva vaisa kuti aiwa if someone wants to enter into their country must apply for a visa. Saka pina mashoko atiri kuona kuti aiwa Zimbabwe iri kutokonzeresa uko. Kuti wasubscribe like on the bell icon timita pakozwa aiwa neintelligence unit yavo vanobuda nyora achiti vanoposta this passport yamuri kuona itori nevalid visa vanobuda nyora achiti the DRC has introduced a $50 visa requirement for Zimbabwean citizens. Previously, Zimbabwe was among the few countries with the visa-free access to the Democratic Republic of Congo. South Africa will soon follow suit. Ndomasvika vari kuda panapa zvinzi South Africa inogona kutotevedzerawo zvaitiwa aiwa panapa neDRC. Patiri kuona kuti aiwa DRC ichitora this move, vanhu navo vabva vaona kuti aiwa maZimbabweans aiwa it may be at some point kuti aiwa hamuchanyanyi kudikanwa kuti mungopinda aiwa munyika dzevanhu musina mavisas kana musina aiwa mareasons ari very clear kuti what is your intention for entering their country. Mashoko ari kuda panapa munguva ino yatiri kuona kuti aiwa macause aiwa now they are rising against the Zimbabwean leader Emerson Mnangagwa. Zvatiri kuona kuti people now they are tired with this regime. Tiri kuona kuti aiwa they've totally failed aiwa to deliver services aiwa to the entire community. Panapa tiri kuona kuti pane economic collapse nezvo zviri kuitika. Zvatiri kuona kuti aiwa civil societies, human rights aiwa pamwe chete nevanhu vakasiyana siyana they are calling up kuti aiwa we want to deny this 2030 agenda aiwa tione kuti paita a power transition kana kuti immediate resignation yemutungamiri wenyika weEmmerson Mnangagwa. Mbotidzai mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina kumesection medu kuti mafungiro enyu. So subscribe or like, shut on the bell.